Mana imangari asiye welent welent wariko saka ndo akazi wauye nemukomana chosira kuri zvakanaka niwani welent panganai anga akamirira mhuri asi muda uine muridzi wako todaira kuti uye mukomana asikakuri zvakanaka aripo nekuti vana veri makwaza vaiti mukomana asikutora zvakanaka anokwanisa kuzvifaina maboundaries nemutauro zvakanaka anazvasaidi kuti hana chaanokwanisa kuita saka ari panapa iyera kuda sabhukwari tinavo pasabhuku chikuku enjini ndiyo sabhukusha ndizvozvo ine sabhuku iyo ndio sabhuku kuishendera ishende nyama yenu ishende nyama yenu kana watoita sabhuka uri interested part then hausiwo ungatipa background yenyaya because wato interested part yakaita inspection here nyaya Can I get the restriction? You get the restriction, it is. Deep report is report. Makanoni. Yatakaita inspection yatakaita tichitanga vanhu awa wazukuru wachikuku wakapihwa stand nanasekuru wakapiwa maboundaries awo asi nyaya yakunetsa ndeyekuti awa wakunzi wakupfuura boundaries uchitora futi mavidhio ndisipo wakaeketa zvavasi ndisipo ini ndiri munhu handiripo judi kana zvichipo budiswa panze ini muridze panapa muridze panze dokona pamba vangu ndikuta pamba vangu budise panze asautori sinhu tichinge tasvika paground pane dispute tengi riripo raitaurwa kuzi avo vakakumbira pekuisa tengi vachikumbira kuna ava riripo pamusoro pachozve ndo pane waya iripo yakaiswa neava vachiti ndo paboundary pavo asi kanzvimbo kari kane dispute kukura kwako kakaendofira 0.3 0.4 iko kaportion ikako avo vachiti takauti wagume patengi kumusoro wako saka isusu tichisvika panzvimbo ipapo ndipo takazonzwa kuti no uyo asiyo muridzi wacho ari kufanira kuklema asiyo anofanira kunge achiklema arifanira kunge achiklema nekuyu ndiye asi kutoraitaura mazita mukati uyu
kuna Manuel Chikuku. ndo waridziwe weland. Vaningatizoke pakuti evidence yekuti vai vanogumira patengezi evidence inoshuva kuti ndo baba ine paunda pakaitwa extension. Pane evidence here extension. Ndingakuti paku evidence yena sakubatika kuti pakaitwa extension hapana because itengi bazingoripo. Neka kakachiro. Ndo vaiswa waya pamusoro. Arikunzi akakumbira neakakumbirwa ndiani? Uyu ndiye akakumbira murume wangu Mary Makwaza. Ndiye akakumbira wana akakumbira Israel Chikuku. Wamakakumbira hapana? Wakatofa. Hapana ba? Hapana. Ndizvo ndinotemena izvo. Kuti if it is an agreement that was made, always was muridzo yeagreement ndiani? Akaita agreement iyo ndiani? akaita agreement between nyaya yeland dispute ndiwana Chikuku. Ndiye Israel. Tati Martha Chikuku naIsrael Chikuku ndo akakumbira. Aripo here akakumbirwa kuti tengiriswe apa? Akakumbirwa wacho uripo. Hapana. Point yakumbira ndo. Muruzwa point ndo. Handisi. Point yandikuedza kutaura ndeye kuti hamunga argue muchisapota kana kuramba chinhu chakaitwa musipo. Mese. Muzaruzwa. Isusu chatokwanisa kuita kuchiona solution yekuti zviripo toita sei kuti paite order. Because right now kaimima muna magrounds yekuti munoenda kuargue kuti apa because pakaitwa that agreement you're not there. Ihesei, imi murarama nehesei. Ndosaka ndikuda munhu akanga akaita this agreement yekuti uyu amboise tengi akabvumidzwa nani kuti amboise tengi. Iwati ndiye here kuti murume wake uye iwacho ndimi here kuti murume wakaigadzira. saka both parties hapana munhu achiripo. hapana. Vanhu vakaita agreement hapana achiripo. Saka mese hamuzivi. Vane mwana wacho. Ndogara ndakaditsana nevanhu. I don't want munhu anouya mudare muno achida kucheka advantage yekushandisa condition yemunhu kuti ndiwane sympathy. I don't like that. Handizvidi. Makabva muno last time munomu mukati imi mukomana uyu anotoziva mugano wake, anotoziva paanotangira nepaanoperera, unotopaziva mukomana uyu. That's what you told me pamakabva muno last time. Because imi mese muri hapana iziva mugano iyo. Munhu yese akatoti mukomana uyu ndiye anoziva uyu. Saka imi mese muri kurwira chinhu chamuri kurwira muchizivi. Because pakaitwa this agreement you are not there. Hapana kanga aripo. Pane neni written document. Pane here pazvakanyorwa. Mirai. Ndati pane here pazvakanyorwa. Hapana pakanyorwa. Sabhuku edu uripo wakafa. Wanga akanyora sura imama. Mirai. Babu, Mirai. Munoziva ndokubatsirai. Kuti hazvibatsiri baba zvamuri kuita. Handiti. Inini handina basa remanumbers kuti mai muri 100 kana mai muri 30 chandino consider is the facts. Zvamuri nditaura munotaura zvine musoro ega kuti hazvina musoro. Because ini chandikutsvaga kuti this yes there was an agreement yakaitwa. Akanga aripo pakaitwa agreement iyo ndiani? Hapana. Pane here pazvakanyorwa? Hapana. Saka chamururukira makatarisa chii? Mbuya. No, mukona kuita. Area ya mutaura. Munabisa mabanana. Mira, area iripo iyo. Pane here chinhu chiripo pa area iri dispute. Hapana chiripo. Hapana chiripo. Wanda utotema Munda Munhu asati watema. Izwai. Ndiri kubvunza a very simple question. Ndati pane chiripo here? Hapasati pane. Sati hapasati. Because ndinotaura pane ane intention. Ukatonditaura kuti hapasati, it means kuti pane ane intention. Nyararai. Dzikisai maoko pasi. Pindurai zvandiri kubvunzai zviri simple.
Pindura zviri very simple zvandikubvunzai. Hapana chiripo pamama. Zvatopera. Pamabanana aripo munda wauri extend watakati kumabanana chigoma ine mabanana. Mune mabanana wakatomboba futi mwepiece. Ndisati ndambobvunzei. Very good. Ndisati ndabvunzei. Ndisati ndabvunzei. Because ini my question iri kuya pekuti handisi munhu kana akakwanisa kuisa tengi akafenza, there was no issue raised. Munhu aisa chii? Tengi. Munhu adini afenza, hapana chii? No issue raised. Wakanga waripo who were supposed to raise the issues hawana kureza, and today they are no longer there. And those are zutaura because handisati ndambozwa inini kuwirirana kana kuti in agreement yekuzi isakutengera kwako wobva waisa nefenzi asi hapasi pako. That's upset. Friends wakapita busy. Uzadawo zinozi. Mbuya kunzemi. This court haidi baona wakaita zvinoita zvamunoita. Ndikubvunza pawakaisa fenzi awo nekuisa tengi wakabvumidzwa nani? Tengi wakabvumidzwa na nditaure chete ndati wakabvumidzwa nani? Tengi wakakumbira kuna sekuru. Wakumbira kune chinzi munda wati kukupota isa tengi. Usaisa tengi badze kwete munda bamunda wari kuda kuisa tengi asi ngewashupika iwe wakagurana naIsrael pawakapiwa kuchigara. Munda uyu ngo Israel. Kumusoro ndokuna shupika. Mira. Saka iwewe paitwa zvinhu wanga uri kwete. Anga pasanga chitoko totaura chef uri kutaura like uri munhu wanga aripo achitora manotsi. Wakanga uripo here. Tine history. Can you give me the history? Can you give me the history about your power kuverenga zvakanyorwa? Because you can't tell me kuti one you were not there but you are talking like someone who was there. Don't you worry, kana iri history zvakanyorwa pasi. Show me pazvakanyorwa kuti musi wakagara nhingi nanhingi. You don't even know the day wakagara. You don't even know the composition of wanga waripo. Pakaitwa this year wanga waripo ndiwa nani? Wakanga waripo ndiwa nani? Mira ingweni. Ndati wakanga waripo ndiani pakaitwa this thing. Pakaitwa agreement. Akanga waripo ndiani pamuda. Ndikutaura vanhu varipo imimi rape. Akanga waripo ndiani? So where did you get this history from? Baba wangu ndiye angani. I'm not talking about your father. I'm talking about you. That wakanga uripo here. Nini? Osa uruduta. Nini ngangani sipoba ngati basi. Yes, I was here. So what it means you know nothing about this agreement. Yo zanda kuti mundu wa baba. Shamari baba wako handiwe basi. Baba wako akashare zvinhu zvake achiri mupenyu. Hauchinji zvaitwa nababa wako izvi. Because handi zvako, ndezvababa wako. Uzaruzva? Handi zvako. Ende mimi why mimi? Muri kuti mimi vanhu vese muri normal imimi. Handiti? Wese mimi muri normal imimi. Why muri kuti ikoko kune dispute ndokwe munhu anorwara? You are all normal. Why is it that muri kuti ikoko kune dispute? Ndo kune munhu anorwara ndo mukomana wakagara mugano. Mina usikuenda mvura. Answer my question, simple question. That why imimi muri kuti imimi kune dispute uko. Kune dispute ikoko ndo kune mukomana asikazwi zvakanaka. Ndo kwakapiwa. Ndo munda wake wakapiwa na baba. Wakapiwa. Isikona kuweza kuta. Ukona kwenda lezo. Wakagurana nemurora. Izwaza ndokeza kuta. Aiwa. Iyo pakapiwa mundeo na baba ngozvi. Wakanga uri kweli. Don't say zvinhu zvasingazivi. You are not there. And don't be the spokesperson wemunhu wezvinhu zvasingazivi. Unotaura ndo pakapiwa na baba wako kuti wanga uri kweli. You are not there.
Ndikuti munhu anga aripo pakabhiwa mukomana wemunda wake nababa wake anga aripo ndiani? There's no one. Hapana. But you want to use condition yemukomana uyu? It's not a condition yemukomana. No. My point. It cannot be coincidence. It cannot be coincidence, baba. Yekuti kune dispute ndo kwamuti mukomana asikazi zvakanaka ndo kwakiko. Handii kutanga baba honde. This is the fourth one kwa honde. Kune futi yemukomana yasina. Mukomana asikazi uya. Handiti. Akauya futi achinzi kune dispute ndo kwakiko akapiwa. Today you come again at this guy asikazi zvakanaka kune dispute ndo kwakapiwa. Umwe yafuti anonzani yafuti is the same thing yakuti aikaucha ikwenyu kwa honde vhari. Kuti munhu utanga muti vanhu zvisina kwamirira zvakanaka wasingazvi zvakanaka ndo wamuda kushandisa kuti argument dzenyu mumakoti dzimire zvakadii zvakanaka. It's becoming a norm Gonde Valley kuti panoita peseleni dispute munotsvaga munhu murwere moya naye muti ndo pake paakapiwa ipo papo. Imi muroti baba horeti baba akasiya mwana asirwara ere? Akasiya baba mwana angasada kurwara. Mwana angasada kurwara. Angaine makore mangani? Angaine makore mangani uyu? Ndikubvunza kuti angaine makore mangani? 15 to 14 years. Baba wacho akashaida rizvo? 2013. Uyo pakende bapi manje mukomo. Uyu ndiye ane brother ndo first born yanya kwenda wakabara mhuri Pakende bapi? Pake. Uyu mukomana asiya. Ndiwo warinzwe minda iwe. Anyway, I will throw it out of this court. Don't stand in for things that you do not know. And don't try to confuse us more. And remember Sabugu. I don't like Masabugu. I say so. I don't like them. I don't like Masabugu and who are involved in corruption, in corrupt deals. I don't like it. And in personal, I don't like MUTASA. I don't like Masabugu. This character. I don't like it. Don't involve yourself in corrupt activities. Don't stand in for things that you do not know. Ndabvunza uyu. You think one is what tinopenga tifungi. Atione atinzwi. Andisi. You can't tell me ndikubvunza kuti uyu muti ndi mukoma wacho anoziva. Tikubvunza kuti mukoma wacho pake ndi papi. Haana. Mukoma haana. Andisi. Paakapiwa. Then ponopiwa muningina. Ponopiwa muningina. Mukoma haana bo. Ponopiwa muningina. Isusu kaucha yedu ndoti chi. Kaucha yedu ndototaura kuti mukomana mudiki ndiye anoinherita mushande zvizvi zvababa. Wamwe wese wanotopiwa out kuti wanotopiwa out wachibudiswa kunze. Posana mukomana mudiki pamba. Ndiye anosara ine mucha wababa, ndiye anosara neminda yababa. Wamwe wese wanotobudiswa kuziva kwako. Then you tell me the youngest boy asingazvi zvakanaka ndiye anobudiswa pamba. Kuzienda uko. Mukoma mukuru waripo ana mukoma hawana minda. And you were Sabugu, what you support is ndo zili correct. And when all these things happened, you were not there. You were not there. Hauna cha unoziwa panya yese, hauna cha unoziwa when all this agreement was made. You were not there. But urisabugu wakazouya ini ndoda munhu anotaura chokwadi. Pakaitika nyaya idzi mambo. I was not there ndasanda sabu. Then kana ungazotosa ndiyo statement yangofanira kuti vachita kuti mambo ndini ndasabugu izvozvi. Asi pakaitwa nyaya idzi dzese idzi I was not part of that. Handizvizivi. Wobva watomira kupi uku tototaura nevanoziva chi nyaya yacho. Not wekuti wanga usati wapo. But you want to pretend wanga uripo. Wakagara futi. Uri kuti chi? What are you saying? Ndauya pana panomirira Sabugu wemhuri idzi. Ini ndakanirira samukoma wemhuri yadhiretu. Yandakauya nayo panapa Izwa. Chandikutaura inini ndechekuti iwewe you are not a direct descendant yemwana wababa wake.
uri direct mukoma here. Are you the blood brother mukoma? Yes. Uri blood brother mukoma? I'm not. You are not direct. Who is the direct brother? Ndiye kana kumira kana. Achito nezvomuri yake. Pandakaunza nyaya kwachangamire kuri kwamambo kuno. Ndakambokubvunza kuti musi watatanga musi watanga kuuya chaiwo. I think I asked this question. Ndichibvunza kuti muridzi wenyaya chaiyo ndiani? Andikangani shamwari. I asked you the same question kuti uri kumira apo iwo ngori ani? Ndiri kuda muridzi wechii? Andida kukubvunza munzeyo. Makandibvunza And you continue kuna kudzoka back. Aiwa, makandipa task kuti uya nemhuri yakanominatwa nambuya awa kuti ndakapambira wana anonzi Hatingape Munda. Ndikazoya kuti ndikarova mwana arwara nepfungwa. Ndo pakaperera nyaya makati iwe chiuya newana wacho watuda kuona. Ndatiduda waridzi wechinhu, not you. Ndiri kuda waridzi wechinhu. Zvawaifanira kungosvika waita mambo. Vanhu vaya makati ndoenda waridzi wemunda. Ndauya nawo. Then you zip your mouth. Zvatopera. Anokwenda dzoka kunhorondo kwavarengwa nhorondo kumashure. Kwakaya wakomana wakuona munda ndo patata. Shamasungero. Iwe shamasungero. Unozivei nezvemunda? Nezvenyaya. What do you know about this? Unozivei? Ini mazira andinozviita. Imani wechikuku. Uyo ndiani wakongo? Minongo. Blood brother. Right. Kana blood brother wako Anita. Iwe une munda here. Una munhu. Uri ku? Uri pagoma. Uri bai? Pakubatana nerohwa pagoma. Muyadhima mu. Kugomwa dzimba pakati sani kujani. Uri uripa? Anisandari. Waka. Anisandari. Wakadwaro. Ndakamborora za. Izvozvi uri mbogarei? Ndikubaza pakusaka. Yadhima mwana wako ini. Ipaumbai. Ipaumbai. Paumbai baba. Pakapiwa uyu tengi kuti awake tengi nokupedza wakori. Ini ndandisipa zvinhu ndikukumbira kutaura nezvoda izvo. Inini munhu akangoti ndandisipo. Inini kwandiri zvatopera. Ukangoti wakausipo, to me hauna zvaunoziva. Inini handiri yese. Yese handifari. Yese kakawanda kacho zvinhu zvine zviri kukafwa nevanhu kuti zvibatane so that zvavari kuda iwo zviite sei. Wezi what I want ka isu toda chokwadi chiri apa andira tikaona chokwadi tobatsirana chokwadi nyaya iri kutoisolva sei andira but ndikasolva noona kuda kunoda kundinyepera hapabudi solution. Uyu mukomana anzi ari chamari unoziva sumukato mugano wemunda wako unoziva rizi unoziva right ndikatotuma wakomana unowarakidza rizi unowarakidza ka right wakapiwa nani munda iwo Asokatawa mai mai ndabvunzwa kuti tikatuma cheti mugana munda wakungoziva vazotawa mai mai ndikona mukuru kuti ndimesedzane navo ndimesedzane navo mundandozipanapo rudei chete ndangwazambai pachechi apo handangozivi chekoti kupe ndotambai pachechi apo ngobuda mai mai chedave ndasongozira baba watsombaaa chimba chekuti potatuza tosoererana ngoda munhu ngokasipotaura ndikuti kune dzewa randingopindoko saka kuti zvikasipo ndinadiro ngoti ndikadzokera bedzi kune jeri riri haunoko hazvisina nyondinesa apa ndikangandonyanyofamba gendira dzisi ndiri pamutaro anonzani endro chikuku akamboona zvinhu kuti ini ndo vandazvakaoni kangukwira handidi bari zvokuti nditonga senge ndienda kuti ndikuabhusa munhu ndiri kuita zvisizvo. I am not allowed to do this. Handidi baizvo akangona handizvifariri baizvo
Vanhu vese muri panapa chokwadi muri muchiziva asi munoda kushandisa inini kuti zvamunoda zviite. Mukomana akazvarwa rini? Anokangori mangani? Pakati penyu hapana uri? Ini nawe chisakatedza. Iwe une mangani? Ine 36. Which means we are on 33, 34. 29 ko. How much 29? Baba akafari. 2030. Baba akafari 2018. Baba akafari 2018. Maganga mapiwa. Marendi yangu jamani. Mune zvinhu zvavakabhuyiwa. Ndio vingeje. Ngati makabhuyiwa mune chii chamakabhuyiwa? Zvatakaitira takakozi mindenye ino wokumusoro kugomo kwandikupa then uyu bhazi padheni pamwe patinoti pa Akazi padheni ndeuyu. Saka padheni apa which means kuti ari kunetsa umba hako. kwako bwako. Takamona nzito. Mazasa bhuzo nzito. Ndati zvandachitaura mazizwa here. Handisi kuti maunza munhu uyu. Handisi kuti aite witness kuno. Handisi yechinhu chaasingadi chaasingazivi. Uyu mukoma wacho kwa uri kutaura mukoma wacho kuti uyu mukomana uyu kuri kutaurwa kumunda kwese kutaurwa arguments haanei napo iye akasiyiwa pamba. Uyu rapo mukoma wacho chinditaurei zvomamundinyepera ndiwe iwewe wangorundinyepera chinditaurei zvawangorundinyepera no izwa ndosaka ndakati siyai warizive zvinhu waite chii zvinhu zvavo icho chirapo chokwadi icho. Uyu mukoma aiwa haona pamusoro paunoita uyu mukomana mukoma weuyu ari kutaura kuti uyu panyaya iri disputed hapo bauyu uyu akasiyiwa pamba ari kuri disputed kudenga kuri zugomo ndini ndiriyo asi maunza uyu munhu mamunzire ndakati auye wai mama mutaura ndimi makanga mati imimi muridzi wemunda ari kurwara tamusiya ari kumba awo akati aiwa mukomana ari wamundu anorwara mukomana anoziva mugano wake anozvitaurira ndosaka takazoti aiwa kana achigona kuzvitaurira nekuziva mugano wake itai sei ngaauye kuno ndosaka munhu auya chakonzeresa kuti vanhu munhu auye ndimi asi mukomana haana chekuita nechi nemunda iwo ndambozvitaura kekutanga izvo ndikazvitaura futi don't take advantage of other people's misfortunes. Murizwa ndazvidzokorera zveapa don't take advantage of other people's misfortunes. Ndikakupai futi example yekuti vanhu vekwahonde makuita dambudziko rekuti pamuri kuita matambudziko eminda muri kutora vanhu vane matambudziko mawaisa pamberi muchinyepera kuti ndo varidzi wezvinhu. Ndikakupai example yemukomana asingatauri chimumu wandaitaura naye panapa nesign language panapa akaenda kuti futi disputed area ndiye akapiwa. Ndikaenda futi umwe
asi andokakama futi akadzi futi ndiye akapiwa ikoko ndikauya izvozvi nhasi mauya futi kondinyepera futi kuti uyu ndiye akapiwa kuri disputed but uyu mukoma wacho autota iyo mukoma ndakasiwa papa mukoma wacho blood brother not cousin uyu mochitii manje no ndinodzoka pakutanga pakaita nyaya taona kuti minda yewana iri kupambwa wana hwasi kugara panzvimbo yemukomana muduku ari mukuru wacho anga ari kushanda ari kumaronde patakauya nedare rangu inini akazobuditsa nyaya yekuti pangana hasi dziona weland ndo wanokurwisana nawo apa wataura kuti pangana hasi dziona weland makati kunani kumba ava ndo akatobudisa kuti masuku ekuti kutone mwana ariko ari kurwara iwo warora wangu ndo akabudisa nyaya yekuti tinekoni nepanza ndo mapindiro akazoita mwana nekuti mukuru wacho anga asipaduzewa imimi muri kushandisa wedzi kuti vana vari kupambirwa land asi vana vari kuti havana land yavo iri kupambwa munoziva zvirikuda muri kumira pamberi apa muchiti vana vari kupambirwa land yavo vana vacho vari kuti hatina land iri kupambwa saka muri kutinyi ndandauya naisaac akapomerwa mhosva yekunzi pangana akabida futa isaac nemacuze angaipana patandi nawo garai tinodzira nenyaya 1 inyaya ide zvandakuita aripi organi wozi matondinyepera kare saka zvese zvomautaura kuti muchatora pane chokwadi chamuchataura chamboteri iwe shamwari inini chandikuda kuti kubatsira wakarora asi wakambora kune vana wana wacho zvandikukumbira kuti uite wakapa pamusha iyo zvimukomana handisi uyu anogara nani uyu nina wako pamanyira atenga rugara paimba yangosiwa paupaya ndikuvhunza wegarugara musacha watarugara paimba unogara nani arugara ega handisi saka iwe uri kuwakorisapi uri kwauyo kufunga kwako urikuva kuti mufanira adyei apfekei ari kubikirwa nani unongoti kufunga kuti chii anomubikirawo mukadzi awo mwana kubikira kwari kuita ari kubikira achiti ndisabhuku kuchengetera munhu wake here kana kuti hama yake here kana kuti iye agreement yemakaitirana kuti ndiye achagara nemwana ndimi makakumbira here kuti agare nemwana zviripo manyaya zvekuti sisi ndiri kure handifika ava takavataranira kuti nengonarochifana onasika pachikafu zvese ndokwanotodini ndesakana sipo zvidii iyo hautotengi aini ndotengwa hangu asi haundoningori konjekubatsire kuti usazoone uri mandondera because chandikutoona munhu atomisa musha wako munina wako munina wako akafuma asi po musha wako kutorwa kutosvika pekuti iwe wacho uchatoshaiba kugara munhu anotokuchengetera musha
wanhu izvozvo munhu warunyara mufana. Pasina izvozvo mushairo kuenda kwavo kuri padhuze. Saka nyaya iripo ndekuti iwewe shamani, put your house in order. Kwatisapi kunonakidza, kuvhengeri kunonakidza. Kanozarika bhawaka yakaitwa rodha akasingabhaka. Asi kunakidza kwayo cheers manje ine nguwa. Ichasvika nguwa yekuti uchatadza kana kupasvika pacheers kana kutopfurapo uchitopatuka kuti panhu apakanipedzera nemari kutopatuka kuti panhu pakanyambari yangwa wotanga ukaona mwedzi wakati yesi iri umu. Andizvomba. Saka kurai bambo 30 something years hamuna mukadzi hamuna musha mune imba iri kwavusarusarwa hamuna muri roja bambo roja pana zvakashatira nyangwe ukaita roja pamwe munhu for 35 years musi unokoshaya rendi mwedzi unoshaya rendi unotopiwa notice. Roji bambo yakafanana nehotera. Hotera wanokusekerera wese wachita sei wachimhanya nematrei wachidini wachicheka rumu yako ichichitwa matauro every morning ichita sei mashisa achichitwa every morning zvese asi zvese zvinoitwa kana unoita sei. If you are paying the moment yamunoziva ngo check out time 11 o'clock mukatongosvika 12 o'clock murimo takutochaja for the day chibva zvato ushamwari wako nehotera zvatodini zvatopera because watadza kudini kubhadhara zvekuti wagarapo for 6 months pahotera ivi hazviiti kuti hotera ite yako. Zvakafana neroja kuita 25 years kuita mbiri yekuzi uyo wagara apo wagara ndo pakazvarwa John pakazvarwa Tepi pakazvarwa wani andoni uri roja zita rekuti roja pauri haripi uri roja. Anytime you can move on. And saka bambo make hay while the sun shines. But make it hay while the sun shines. Ukaenda kotora huri nako muchiezi meo unotibhadhara for the night ndobharaina usakanibhadhara for that night unokwanisa kutorera bhutsu kana bhachi ndobharaina. Yes, unokwanisa kuita mbiri yekuti nhasi uneiri netsvuku mangwana reblack mangwana rakaita chocolate mangwana rakablecha mangwana rakaita sei mangwana magadziko mahombe mangwana uchichinjanisa andii asi waita zvese izvi kupenywa kwa hakuna zvitazichinja because wese wari 25 mahuri yayo akanyenga last month hapana mukadzi wako. Ndati mahuri yese awakatora muchiezi last month at 25 unokwanisa kuti une freedom yekuti unokenteke 1 kakasiyana pede saka tomoti 30 kuti rimwe rakasiyana rimwe rakasiyana andika ari 30 hapana mukadzi wako ipapo unombozvunga kuti ari 30 hapana mukadzi wako ba ukatoenda nhasi rangoenda ruzuru uchida kurikecha nhasi kana pasina mari hapana hariendi. Unozwa bambo shape up bambo shape up zvandikuzwa apa bambo hazviiti nguva inopfuura hazviiti barika mapa 36 makapa pa 24 muupenyu wenyu hakusina 24 futi hamuchasviki futi pa 24 upenyu munoziyezvo kuti 24 yakatodini hauchadzoki kana uzodzoka utodzokera kudenga wakudenga ndikochitangira futi wachazopfuura futi nepa 24 but ifo now uri pasi panapo 24 hakusina futi wakutoicelebrata mumwana wako kana muzukuru kwauri yakatopfuura. Saka nguva yakakosha baba asi chikuru uyo mwana wamwena wako
usape responsibility yako uipa kunomwe. Komana we is your responsibility. Look after that guy. Make sure kuti pamba pakawakwa pakagara zvakanaka, pakaita zvakanaka. Zvinhu zvako zvinokufambira. Zvinhu zvako zvoita sei? Zvekuti takatoti hapa munini ndimi mune mutete usabhuku, saka you can afford kutenga sipo nesauti nei, saka mwana wawenyu zvinokudzokererai baba. Zvagaiwa munotiwo wenyu baba, kana une vana 4 asi ndi wenyu. Mazwa baba, kana une vana wangani 4 asi ngewani ngewenyu. Kadzisikai baba, kadzisikai papa, kadzisikai nguva inofamba. Yes. Kamsoro imam. Yes. Ndauyawo panyaya ndakataurwa standons aizvitsvuku panyaya yakataurwa mukoma wangu namuroora zvinzi akanditorera munhu. Saka ndauya ndakamira kuti nditi nemukoma wangu andinotora haana munhu akambomutorerawo. Makapiwa? Ndakazwa sokora kuti muroora akafamba iziki munhu. Saka ndonyaya ndaura kuti ndimuchenesi, haana munhu wakambodiniwa. Hatina kugara takambonisana basi. Ana ndoda kuti kune muroora kana makataura masoko eyo makareswa kuna panganayi. Ndonyaya ndaurira. Right, it's okay. Right, pakanaka baba. Imi kana musina any issue nani na mkoma, it's okay. Kana iri baba rine manyanga ari kuti hapana ngoti muziya hangu basi kuti rine manyanga ari dini. Sakana zvakataurika zvisina kutaurika, musina kutorerwa chino. I'm happy for you. Mauya kuti muchenese mukoma wachena. Right, uri vari. Right. Ndoda kumwendo dzikai inspection team dzikai kuone pari moenda pambapo munoone pane tengi nepane fence, then mamona panogara chii mukomana nemamiriro akaita chii minda yacho mamaona area iri district kuti yakadii yakakura zvekuita sei. Then kana madzoka ipo ndoda report yesettlement kuti nyaya iyo itaisirira zvakadai then report toitora taiyongoro. That is to be sure national Saturday dzikaipo, so that next week Saturday ndoenda nereport iyo. Right, and kusangana iyo.